Chamuka zero. Chamuka zvenyu ndimamukirira wawo. Ndakoti kamari kacho zvakapinda nezuro regani kakazopinda manheru kandikati aiwa ndongotanga kuseni. Network nezuro yainetsa. Oh, aiwa ndakatozoona manheru ndikatoti ai mangwana ndokomuka ndichitotsvaira zvangu ndikasike ndageza nditomwe zvangu pandatotuma mwana kunonditengera. Aiwa ndakangoona yamo ndikati yowerekani pamamai yavo. Aiwa ipapo makaita basa vanangu kufunge sori zvako nekukutuka kwese kunzoko ndichizoti chichika. Izvi ndatozoona kuti kwa vana vangu zvawakarongeka nhai. Vanotogona kubhadhara mari yerenti neraundi nguva imwe chete. Yerenti? Wani. Handinamboisa mari. Hapana kuzotora nguva mwanangu nekuti ndakangoti ndichiona ekokeshi yangu ichitoti titi 1500 vanotongozira ndikati aiwa sarudzai mwana wangu kangokanda mari yake ichi yeraundi. Imari ndakaisa 1.5 yeraundi. Aiwa inini 1.5 ndo yakatanga kusvika. Mushure mengu adikidiki ndikatozoona 7000 ndichitopinda. Ichibva futi kuna sarudzai zvenyika. Vangatoti aiwa sarudzai ndiye adini zvake. Angoti regai ndingokalkuletera mamari yavo yerenti. Andinambobvira ndakuisira mari yerenti ndocho. Aiwa aiwa wakaita basa mwanangu nekuti ndakafara zvekuti ndosakaona nhasi ndamuka kusenisa ndichitaira zvangu. Aiwa but mari yerenti handisiri ndakakuisira. Aiwa. Ndiani saka? Aiwa iyo itori mari yangu yezvinhu zvandoda kutoshandisa. Saka muri ana sarudzai vanga norizama kuti ikweyo. Wabva watondichinjira fesi nengu adikidiki uda kuita sei? Mandaita sei ndongozama kuti ndakakuisira mari yeraundi chete. Zvozvena ndichazvizina kuti ndikuzama kutokukudza kuti mari yakapinda mufoni mangu 8.5. Ichibva kwauri iwewe saka iwe uri kubva washatisa kumeso kuda kuti zama kundityisidzira uda kuti ndezvekumba kwenyu munotaura muri mukahwani rumu kanyika munoroja kuda zvekuda kutondityisidzira kuti kuda kutondishatisa. Anenge aisa zvinhu ndisina mbotaura naye. Izvozvo zvazvenyu munopedzera kuti eni kwenyu shamwari ina handinei nazvo ini ndakatofara kuti aiwa vana vangu aiwa vaita basa vana vangu vambondizorodzawo. Ai, saka muri kuzama kuti pamba muda kugara free here, muda kugara mahara. Free of charge. Zvino muri kuwacha musingi mamuri kuwachira. Imvura inenge ichibuda papombi apa muna muda kuita sei? Ndikubhadharira musoro wake ndozvandingotiraya. Ndikubhadharira inini. Autofariwa kuti akaita zvakanaka kodai akaitora kaendesa kumakasa kwake kubetting kana kuti betting. Zvinhu zvandoda kuita nemari iyo. Ndati kodai angakaenda nemari iyo kubetting asina kubhadhara rent. Ndikana kuti tichakupai mari iyo. Rini? Zvemusoro wake. Ini ndine chikafu kandi ndine vana unoda kudya ukaini plus ndechida kumwawa. Ndisika mba ndimwe chini. Tora mari yangu ena ndida kuti. Saka unongozini ndimwe chii alright. Unongoda ndimwe chii. Ndizvo zvandikuzama kureva. Uri kuzama kuti chii? Uzama kuti chii? Sekerera tionesa zvitatanga kuita chimhonesa ndingawani mazosi ndinozondina mukasai mama. Ini nhasi ndinoita kuti mamukasai machuma nekuona kuti aiwa mwana wangu ari right ndatokurespecta wani ndikati mamukasai machuma ndichitosekerera wani asi wotondona senge ndinopenga. Nai. Ewe mama ndozotara naye kana. Munhu sekerera ngatitende itoseka handei kumba ndiro kutengera koko. Mune makoko arimo. Alright mira ndimbopesa wacha. Aiwa kani chiko. Ndozvamune muchiita izvozvo zvina nebasa rese izvozvo. Nhasi zvakaoma shamari. Handikuzivisa kuti kuuya kwandaita newe ndokwadai so. Ukaone zvaunazvo. What are you actually saying? You're saying I am cursed. Shaka, unoziva ndotobhadhara rent nekutenga grocery nezvandikuita. Ndomabasa acho handichikuudza kuti tikuita basa. Shaka, hapana basa raunenge uchiita. But what is all this? What is this, Shaka? Zvazvongosiyanawo nekuti ndauya newe nhasi. You're blaming it all on me. Handingazokupawo mhosva ungatozotadza kana kufamba neni kuti wautosvika pakuda ndichiblame. Said hapana kana zvaunenge uchimboita bashamwari. Leave it to the road construction workers. Ndo mari yacho isha. Unoda kuti ticheta kubuda ndakabata bhanduru rakadai sezvo ndaita mari. 10 bond zvinotobuda sha. Ukanoita road here sha. Nazvo zvarambawo sha. Asiyana nazvo nantiende kumba zvikanzanisa. And don't ever come here again because and you're saying you want to do road construction work. Just go in the street and beg. Simple. Go and beg. And waste your energy and time doing this nonsense. Honestly. Hi, good afternoon. Ndojiko, ndimana niwanziya? Money or food road construction. Ona zvati kuita road. Road yechiko, road yakanaka. Vara yakutofambika tasako ikweso kwamabva apa ndopatavi bana. Actually construction, munoshanda construction company ipo, ndozvakaita vanhu construction. Tangoona zvina tingobatsira. Uyu munhu weconstruction uyu. Muri kufamba nemota isi tofamba tingokubatsira chikubatsira uzi. Kumbe chikafu kana mari chero zvaminazvo.
Actually, paMai mune construction. Pane zvamaona zvamafarira or something. Farira chiko shamwari. Ndiri kuda kutanzwa ndiende panapa muri kuuya kumberi kwemota yangu nditofambira ndomboziye nebhodhi rinoriri. Izvo zvindatonzwa nekurasika ndopamukuya kumberi kwemota ko ndikakutsika ina I think yakutofambika taseo zvayaita. Chero kana 10 bond kana 5 bond. Even your tie said that intertake even makafamba pamapadzira ikoseisa matombo. Pana kana pane all the soils and the pane sands. dhora randambeke ndaisa apa dashboard. Apre vayamura bhozo vana vacho vakatofa nenzara. A dollar for this hydrogen. Ndofunga ratotorwawo. Just a dollar. Ndofunga ratotorwawo kwandanga ndiri uko. Actually, so no, say no kuti tanchanda tiri pazuva. Handima mafreeze anokwana kama kunotengana mafreeze chapo. Aiwa amaita basa. Say I think I'm sure with your car in the way you look you can do better than this. 10 bonds. 10 bond sha kwarare kunoshandirwa mari. See, do you know actually now? Wanga chiwana re 10 bond iyo ida wasikira wakararomba kwako. Inotoshandwa watoshanda. Kwarare kaunokwa musumushaka kuno. Laza usarudze kamari shamwari. Inini ndini foromani wako kapa basa rawaita. Yandatokupa yeye unotomwa freeze. Chenda pa freeze. Bo. Shamwari. Take bonds. Actually you're heavy for that. That's why we single eat anything you want. Mana? Kau matambirwa ndiwa murume. Kutambira chi? Muda kutambirwa chi? Mumarubva kubasa unofana kutambirwa zvakanaka. Muri murume rudzima munoda kutambirwa chi? Munoda kutambirwa pa. Ndaita sei? Mari yangu yaenda kupi? Kutora nyadzi mari every day. Ndati mari yangu yaenda kupi? Ndikuda mari yangu yaenda kupi? Mari. Mari yangu yaenda kupi ndo yandikuda. Muda kutambirwa chi? Mari every day. Munoitwa maswera sei kwamanga muri? Ndokwa munoitwa maswera sei? Mari yangu yaenda kupi? Chi? Machuma chi? Ndikuda mari yangu. Asi ndakakuudza wani. Kutora mari yangu iri miko keshi muchibhadhara mari yerendi. Togara mahara usvikari. Kana mahara iri muri baba rudziva noda kuba mari yangu kuti mubhadhare rendi. Maibhadhare chirendi nemari yangu. Ndozvangatombopotera murume zvizvo. Mama hatori mari yangu kuti akupe mari yerendi. Hatori mari yangu. Handigari mahara handisiri ndikubhadhara rendi. Iye ngabhadhare rendi. Urudzi. Haape mari yangu kuti abhadhare rendi. Autore mari yangu kuti ubhadhare rendi. Anofanira kubhadhara rendi mari yake yaashanda. Kuti mari yangu zvinobatsirana. Handibatsirani naye. Unoda kubatsirana mari yangu. Uzozvitedzera zvako iwe. Kana iye ainayo iwe kana usina anoda kuenda kunoba. Ndikuda mari yangu. Kana hunhu kanotaurisa zvekuti aka. Mari yangu ndida. Saka waida kugara pamba pangu mahara uri mwana wangu. Iye ndiye aifana kutsvaga mari kuti akupe iwe saka iwe ungosugara. Iwe ungosugara pai. Iwe ungosugara pai. Pechindi anofana ungosugara pai iwe. Ini ndikuda mari. Ndinoda kuti dherera kana iwe kuti rwadza kuti akabhadhira mari yerendi wangada kugara pamba pangu. Mari yangu ndataura nauyu ndandisingataure nemi. Handina basa nazvo utaurira pai. Utaurira pai. Iye akakuudza kuti unodziya mushana kumberi kwembe yangu ndiani? Ndiani? Ele munodziya kumberi kwemushana yenyu kuseri kwemba uko. Panapa ndepangu ndiye akakupa authority yekudziya mushana pamberi kwembe yangu. Ndikuda mari yangu ndandikuda. Akakuudza kuti unodziya mushana kumberi kwembe yangu ndiani? Ndinodziya mushana kubheki door kubheki yati. Mari yangu iwe wasvinza. Ndafuna hunhu kana nyepedzera kunyera. Unoita rekuteerera uchipana na mama. Ona zvakanoita. Uchiba mari yangu uchipa mama. Kana pamuromo zvisingaitika mukadzi kako akaya. Kona ipo zoti uri munhu kwaye kamukadzi kako munhu akanaka na munhu kwaye kuita sei munhu kwaye achipa. Munhu kwaye ndinoziva kuti panogara panobhadharwa. Abhadhare mari yangu yangu. Ndozvangatokwindi mari rezvo zvokuti andiripa mari yangu. Unoshandirwa neni uchindibira. Ai wawa unakana nyaya iwewe. Ndozvanokuponesa kusiida. Zvino mari ndinaye handipo kupi. Unofana kumutransfera bheki undipa mari yangu. Maiwe zvangu. Mashura ndamutransfera bheki nhasi munorara pai. Amen. Nandizivi.
ndikakutransfera bheki munorara pai Iri kuda mari yangu zvokuti ndikwane kana ndichite mari yangu. ndikaitransfera nhasi make sure munoribuda geti Munotaura natseda kwete neni. iwe unopabuda Munotaura naye. iye akatosara achigara nekuti ane hunhu kuchengeta zvese. ane respect yekuzasi panogara panda kumbhadharwa Hapana respect yanu. ndezvekwako manje mari handikupi ndakataimwa hwawo aine ndikutohumwa Iwe ndiwo chanipa mari yako. ndezvekwenyu izvozvo zipota kupota zvitorero chirega kupota zvitorero zvitorero Kuti sei kana zvitonetsa mutitransfere mari iyo idzokere. handina mari yandisi kumutransfera manje iwe bata mukadzi wako kana chetibatireka seiko kandidherera kusvika ipapo Transfere mari yangu yako. mari yako ipi yongoda kugara pai dhanaranza wazvinhu usingazogara pana pafiriwe Mari yangu yotora ndatokunyara Shandira iwe. uyaundoonerawo mashure naye dhanaranza unondidzosera iwewe unondidzosera Ndipe mari yangu. iwe bata mukadzi wako mani unondibatire unondibatira sei Chekuti sei. Ndipe mkura nani. bata mukadzi wako iwe ndata nhamari yandiri kukumba ibva pa ndikakupa mari yako nhasi Hapana zvaunodudza zvokupopota wako wakazona yangu. Iwe nyedze kuba mari yangu dzinotorwa bedroom. Uchiba mari yangu. Ndikuita mari iyoyo aibva uchatransferwa bheki. Ndikutoida mari iyoyo. Hausi kumurara mumba imomo usvika mupa mari iyoyo. Ndikutokuudza chokwadi. Hautombomurari mumba imomo. Wakajaira stereki. Mbavha. ndo yacho but manje mafana kumusha to adakudhautaika mune makabva kumapiwa tsotso dzenyu nakuya tonga twelaki tokuyotsvekisa mariungaupiko mira koko uchangotanga chihure chete uchadambura dola mbana utokutiranga zvinhu ndokutaurira kampana yeharare kai apagaya ka kamari kana ndola nenasenge live ungona betting imali yemara fere chaicheyo but uri kupisa mdala ngati ndikanoruwa ndangotobvisa twese nemastate wini ndaravanguka ndigona $70 $90 $230 soita mari ndaya ndikupisa zvikutika unoti kutanga chimabadhaa munyasonati mari ndinayotaisa mdala takatora paityisa ndakangogaya ndakangoisa 60 bond asi mari taisona ndakana sentori ayo ndaibvisa tosina na bank account mpana utonitaurira kuti hanzi waita mari ipi yawaita kana mubank chemuoneya kutaura sha ndobva ngu kumusha andikuona chi ndakatovhura bank account yangu neime yamanje manje mumwe wangu sha indolinga namanje zvekudaro kani shahambo nditsodze sha mumwe wangu yasha ito saka itori maakaunti yamanje manje chaichai ndomakaisa mari yako ndakaisa mamanje ndoka ndakatoisa mamanje saka bo tongozvasangana zvekumusha zvega zvega haiwa gara utone grudge neni grudge yeiku unowativana ndakakurowa tobida sha ndonzi dhora sha I didn't mark.